Good morning, good morning. Mangwanani, mangwanani. Akanaka ekwa muri mose. Tinokuchingamidza tinokukwazisai. Pano pa program yenyu ya Sis Melly. Patinoita taura tichibetserana nekudzidzisana nyaya dzedu dzechivanhu muchitanda. Tinotenda mangwanani ano nenguva yatawana kuti tigone kuungana tichimbozeveserana. I was thinking this morning. Yes, I'm just finishing an interview. I'll be with you shortly. Tino da kupaku kunuku kutenda kunae ne platform. Mungu waya watipa. Kutigono kutabasa hilo. Nasi ndandambo ndandisi drive and kuya kune nisi manya kubasa kuno. Ndi karangari ya kutipane nyaya. Pane nyaya. Ya tinofana kutawara nezwa ayo. Ingadenge iri doko hayo asi ihuru inyaya mashoko matatu echirungu dai kumishupa takatsikirira zvakare panyaya yedu yechikaranga nyaya yedu yechivanhu nyaya yekukudzana nyaya yekurerana nekuzevezerana yokutanga nyaya ndichataura mabara matatu echirungu toedza kubidzira kuisa kuri mubwe kwedu tigoona kuti zvinobuda zvakanaka here rokutanga rinoti ruvara ndiro kuti perception vara rokutanga rinoti perception vara rechiviri rechipiri rotiro expectation vara rechitatu rotiro expenditure mavara matatu asii volume yacho inonzi volume yamira sei pano kuti pane zvekuitika here siri uku kana kuti handisi kuikwa here. Hello. Yava nani here modanidzira kana zvakuikwa. Noise in the background. Va nani here tigofambira mberi. Vari kuchema kuti ruzvagwa kati wandei zvishomani. Kuma studio kunosaka kune vamwe vanenge vachiita zvapa zvapa monibenderera. Zvakuikwa here kana muchizviwa chingosumudzai zvigumwe. Tione kuti tingaenderera mberi nxa ningizwa kahle cela ndiphakamisa izandla kumbe ningitshengise kumbe ningikhombise ukuthi seniyezwa-ke kamnandi ukuze sikwazi ukuqhubekela phambili nohlelo lwethu. Iyazwakala na? Still volume is low. Komana ndodiv no komana zvava nani no zvava nani mwari kuti no simudzai voice racho rokusumudza kudanidzira nokupopota zvingauikwa here. Hello everybody, ndakuikwa here zvoita fanika ndopopotavo. Zvave nani, kune background noise. Ndodi ndodzima ndotangazve here kana kuti zvashupa izvi. Regai ndidzime nditangezve. Oh, volume is now okay. Alright. Volume is now okay. Pane mavara matatu echirungu andoda kuti taure naye. Yes, clearly now. Thank you. Pane mavara matatu. Hapana echo nisho. Ndakadzima ndakangogara ndogamuna. Inyaya dzedu dzekutambudzwa na Zuckerberg. Navanenge vachida kuteereravo kuti tinoti kudii. Foni yacho yakabhagiwa. Mondiregereravo. Kune vazhinji vanokuteererana kundishungurudza panyaya dzatinoita. Vakambonditorera peji yangu mazuva aperawa, saka ndinoziva kuti foni yacho vanoteereravo kana ndichitaura. Saka kana pana mainteruption mongondiregereravo. Hatichatendegwi kunyanya kutaura zvakawanda navazhinji. Saka ndo nhamo yacho yatinayo iyoyo. Mavara matatu andoda kutaura nezvavo. Vamabagama matatu. Rokutanga rinotiro perception, rechipiri rotiro expectation, rechitatu rotiro expenditures. Perception, expectations,
and expenditures. Perceptions, zunu zvavanhu, zvinhu zvavanofunga pamusoro pezvavanoona nezvavanoda kuita. Expectation, zvavanogamuchira, zvavakamirira, zvavanoda kuona pane zvavanenge vachida kuita. Saka ukatenga kokokora une expectation kuti inofana kuhwikwa nokutapira sekokokora. Kana ukatenga matohe, anofana kuzvika nokutsengeka samatohe. Ukatenga dohe, ukatenga rigaita orange, zvinokuvhiringa musoro nokuti perception yaunayo neexpectation hazviwanzi kusangana. Saka chokutanga is perception, chepiri is expectation, chetatu is expenditures. Pane zvaunenge uchiita une perception nazvo, pane zvaunoda kutarisira nazvo, ndozvaunotarisira kuti ndozvauchava. Kuti uve zvauchava nezvaunotarisira, une zvaunofanira kutenga nezvaunofanira kupambadza, kufunganidza mari kuti utenge zvaunoda kuti uonekwe uri izvo. Saka munhu akahwisisa mafambiro anoita nyaya yechivanhu, kuti chokutanga chirungu ichi chatatambura nacho, vakagwa nokugadzira nyaya yeperception. Perception ndeyekuti munhu mutema unozviona sei, munhu mutema unogamuchira chii, chaanoona sokuti ichi ndo chinoita kuti ini nenivo ndinzi ndiri munhu pakati pavanhu. Saka chokutanga unotanga wagadzira, kana uchida kuvhiringa vanhu, unotanga wagadzira yatinoti sisi perception. Kana wagadzira perception, woita kuti vanhu vacho vose vakaungana ipapo vachitanga kuva namaexpectation, vachimirira kuvonana nokubetserana, nokurovana, nokusundidzirana, nokurisana kuti vazadzise izvo zvamati ndo zvavanofanira kunge vari. Saka ukanzi we uri church member, saka ndo perception yavapo. Saka kana wati uri church member unopinda chechi, mubvunzo wechipiri ndokuti expectation, zvatakatarisira kwauri ndezvechii. Isu kana tichiti takatarisira zvakati nezvakati nezvakati kwauri, chetatu zvichauya kwauri yava expense. Kuti saka chitenga zvinhu izvi nokuunganidza zvinhu zvinoita kuti iwe nesu tigone kuwirirana pane zvatakatarisira kuti uye saizvozvo. Namamwe mawi, kana ukagona kushandura mararamiro anoita vanhu, unoshandura mararamiro anoita vanhu nokutanga wavhiringa perception yavo. Kana wavhiringa perception yavo, wodzvara expectation mukati mavari. Kana wadzvara expectation, expenses dzinongotevera, wava mutserendendekawo, yava nhanza. Nokuti mafungiro anoita vanhu nezvatinotarisirana pazviri namapedzero atinoita mari yedu, tinopedza mari yedu kuzadzisa maexpectations ari patiri. Tozadzisa maexpectations tichizadzisa maperception. Muna ndiri kumusoro kunoku, nokuti kana tozotaura nyaya dzamawigi, nyaya dzamabhuruku anoshinya, nyaya dzamabhuruku awa anorembera mumagaro avana, nyaya dzokutenga mota, nyaya dzokutenga misha, nyaya dzokuitawo kuti munhu akadzidza kahadaika, munhu wakaenda kuchikoro hadaika, church member haidaika, mwana wakwaningi haabatise zvizvi, tichirisana, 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 wogara sure mbichana kunokwenya ndebvu dzako. Zvatiri kuita izvo vanhu vatema, are these our expectations? Are these our perceptions? Are we spending our money on fulfilling Eurocentric perceptions and Eurocentric expectations? Uchaona kana watanga kufika pa level iyoyo kuti uchatanga kutsamwa, nokuti uchahwisisa iwe kuti zvaunonzi uve hazvizi zvaunoda kuva. Zvunhu vanhu zvavanoda kuti uve vakatarisira kwauri zvavanoda kutarisira, kuti vagogutsikana kuti isu naiye tinowirira, nokuti wazadzisa paya patati aite expectation. Ini kwani muri nhasi kana muchiona ndakapfeka ndakadai so, musoro menyu vangu munotovhiringika, nokuti perception yenyu yomunhu unonzi iye mufundisi yakasiyana. Kana iripo perception iyoyo, iperception inotiyo mufundisi, mufundisi wechurch, mufundisi wesavada, unofanira kupfeka bhachi, unofanira kupfeka tai,
eka unofuna kugera ndevu adai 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 ndo perception ya mnayo kana mozovona munhu moti our expectations zvatakatarisira kwauri zvinofana kuinzana neziya zvatine perception yazo zvatinotarisira kwauri nezvatino zvatadzidziziwa kuti uve zvinofana kurovorana nokurovodzana nokugadzikana saka chokutanga I perception tatava pa perception toenda pa ma expectations saka vanhu kana vakatarira ini seizvozvi havavoni mufundisi mufundisi havapfeki nkata mumusoro mufundisi havapfeki vachidero mufundisi havasungi nekiresi mufundisi havaisi bhenguru muruvoko mufundisi havatendi kudai ma expectations iwawo ndo zvamakatarisira nokuti madzidzisiwa kuti perception yako inofana kuwirirana na my expectations. Kana wapedza kuita expectation, ndokuvhunza mvunzo kuti oda kuti ndipfeke tai, wakambonditengera tai. Oda kuti ndipfeke bhachi, wakambonditengera bhachi. Oda kuti ndipfeke bhuruku rinoshinya, wakambonditengera bhuruku rinoshinya here iwe. Woona kuti tinongosengedzana mitoro yekuti iwe haufaniri kudai, iwe haufaniri kubata wakadai. Iwe haufani hazinzigo hazinzigo kana munhu wavapa chirega kudai kuzodai kuzodai all those collections of various perceptions which manifest themselves as expectations must result in me now spending my money my expenses to fulfill your expectations so that I can sync with your perceptions and uku ndohunonzi kutapwa kwemhando yapamusoro kuti vanhu vatema tava kugona kurisana vanhu tava kurisana semombe turisana sembudzi kuitira kuti varungu zvavakatidzidzisa zvavakativonesa kana zvitange kuzadzisika pandima iya yavakatisiyira kuti tishakure vazhinji vedu tiri pano kushakura ndima yavarungu tishirisana nokurovana neshamo kuti tisaita zvinhu zvechikaranga nokuti zvinhu zvechikaranga hazviwirirani nedzidziso yatapuwa yechikristu dzidziso yokuchikoro nedzidziso yechirungu saka wozowisisa kuti kana wasvika ipapo vanhu vazhinji vanofunga kuti vano upenyu hwavo havana upenyu upenyu hwavo kuzadzisa maexpectations kuzadzisa maperceptions avanhu vari kuzhe ngatichidzokera isure kana tasvika ipapo mahwisisa emusoro wenyaya uyo wandataura kumusoro todzira nyasi zvishomane toti kana musikana wakasvikavo mwana wokwamujuru musikana wakasvikavo mwana wokwamupandawana mwana watinowana wakanaka wochose mwana wokwamazise kana ari mwana wokwasimango okurova zvakanakanaka wochose achibuda mumba make achindotora mari inogona kuita 7,000 kusvika pa15,000 kuti andotenga wigi yevhudzi romuindia wigi revhudzi revhudzi romunhu wekubrazili achindotenga wigi yevhudzi romunhu wekuperu kuti kwai ndine 100% human hair rit hapana chakaipa iye vasikama vacho vanenge vakanaka vochose kana vasimiravo wigi dzavo idzodzo asi wozvibvunza kuti wigi yaunotenga iyi inodhura kudero unoitengera ani ndaitengera inika waitengera iwe zvigodii uchindoba uchitora vhudzi roumwe munhu kuti ite rako ndoda kuita roku beautiful hapana chakaipa asi unoda kuita roku beautiful wati wakashata ndiani mona manji taakutanga manji kana taakuita tinoti isusu social reengineering tasvika panyaya manji iwo unoti wakashata uchanaka kana waisa wigi wati wakashata ndiani utanga kuona kuti ndakazvionawo ndakaona patv kuti munhu kana akadai izvinenge zvakanaka unenge aita wotsvara kadenga kaunenge adei achose asengawo musoro achitwizavo achirasha musoro iyi saka iwe kana wakaisa wigi saka iwe wafanana nani wada kuita sani wavudziwa nani uda kufanana nani zvigozonzi kudii kana iwe wanaka manakiro avati kana wadai wanaka nousisa mubvunzo uyoyo twakaoma mubvunzo uyoyo nokuti ukadzokera mubhuku raGenesis kuya mubhaibheri kenyu muchaona kuti satani paakanyengera vasikana Adam naEva wakanzikamuchina kupfeka mwari vachiuya vakabvunza kuti wakumudza kuti wakashama ndiani wakumudzai kuti makashama ndiani ini baba venyu
ndakusika indika kuisai apa musina kusimira ndakakupfekedzai mbiri yangu norudo ndakakupfekedzai nhumbi dzangu dzoushe dzedenga ndakakupfekedzai yezvirango zvomweya ndakakupfekedzai zvisingaonekwi manga makapfeka asi nhumbi dzacho dzadzisiri nhumbi dzenyama dzadziri nhumbi dzomweya Satani ndokuuya kukai chidyai apa vapedza kudya kukai hamuchina kupfeka ini mwari ndokuuya ndokubvunza kuti saka wati hamuna kupfeka ndiani mubvunzo uyoyo webhuku raGenesis hausati wapindugwa kusvika nhasi wati makasviba ndiani wati vhudzi renyu rakashata ndiani wati hamuna kudzidza ndiani wati munosemesa ndiani wati mishonga yenyu yechikaranga yakashata ndiani wati nhumbi dzenyu dzechivanhu dzine mweya yeshina ndiani munhu iyeye uda kutsvakwa timbomurova nemvumo zvokwadi ndikamuona ndinomuita dzigume gume ndinomurova nomubhadha nokuti dzidziso zhinji dzatinowana dzinotitambudza kuna vanhu vauya pakati pedu vakatiudza kuti hatina kusimira isi takasimira saka uwisa kuti madyira atinoita mari dzedu namapambadzira atinoita vofumi hwedu tinohupambadza kuzadzisa zvinodikamwa navakatitarira zvinozadzisa ndangariro dzavanotifungira kuti tive chii in other words we spend our monies to fulfill other people's expectations and those expectations are founded on Eurocentric perceptions. Umuntu uzothatha imali yakhe eninga isebenzele kanzima. Akana school fees, akana mpahla, akana ndlu yokulala, akana lutho afika athatha imali eninga afika 10 Indian hair, Peruvian hair. Faka umnqwazo ke lapha kube nzima kube into eleyana fake kathi ya, uyabona sengiright, sengimuhle ke manje, sengimuhle, sengiyabonakala ngempela. Inkinga kuzokuthi uyabukeka kumbuzo uyabonakala ukuthi usumuhle. Umbuzo okhona ufanele uphendule. Ngubani othe wena awumuhle? Abangwana ngomaphirisi ukuthi bawedzile kutshukavo, vagwechukiravo kuyaita ma yellow bone. Umbuzo uti wona ngubani othe wena umnyama. Chii chaita kuti iwe uvenge zvauri uidze kufanana nokuda kufanana navamwe vanhu. Ukahwisa ipapo musagwaneni vanopfika mawigi neini musagwaneni hanhasi hatisiti panyaya iyo tiri kumusoro toda kuziva chikonzero chinoita kuti munhu mutema asagutsikana asafara nezvaari atarisire nokuda kuonekwa akafanana nezvavamwe tichahwisa katasvika ipapo kuti chokutanga inonzi perception vanonyora manotes nyorai manotes chokutanga iperception inodzidzisiwa nechikoro, inodzidzisiwa nama TV, inodzidzisiwa nama radio, inodzidzisiwa nama magazine. Katapedza kudzidza perception, yodzira yoenda pa expectation. Saka kana wadzidza perception, unotarisirwa kuti uchitanga kurarama upenyu hunoinzana neperception yawapuwa. Ndiyo vanoti expectation nechirungu. Kana wasvika paya expectations inongova pamoyo. Inofana kubudzigwa zvekare. Ichidzokera pama expenses pamari yaunopambadza uchida kuzadzisa zvavanotarisira kwauri uchida kuzadzisa zvavanofunga kuti unofana kunge uri iwe so mupenyu hwedu hwose vanhu vatema tiri kuidza kuzadzisa ma perceptions ma expectations and these are resulting in the black man's expenditure and many of us are in debt to the muzvikwereti munyaya yokuda kuzadzisa mavonero mafungiro matarisiro mararamiro mabatiro madyiro mapfekero manhuwiro mavonero mararamiro makudziro avana matengero edu zvose zvatinoita uchaona kuti munhu mutema uri mukati mobutapwa wokupedza nokupambadza mari yako uchida kuzadzisa fungwa dzavamwe vanhu uchida kuzadzisa zvinobikwa namuna vamwe vanhu uchida kuzadzisa zvinonakuda kuvonekwa nedzime nyika ndonyaya yedemokrasi kei kana mati perception must be democratic as the perception
What is the expectation? So we must fight a revolution, then we can get our democracy. And then what are the expectations? We must have a democratic government. We must. Then look at our expenses. Chitari yaza, tino pamba za mari. Tichida kuzadzisa. Chinotare suba na zime nyuka. Iwa wani tipa my expectations ano shina. Wano tifiki za shangu zine shina kubiru. Unuwa tifiki za shangu zedu ndiani. Unuwa zidzisa wo zedu ndiani. Atisa chambita sa wano watemaya sili tinuita expect kiti murungucha cha gusha. We don't expect them. Kuti wacha feka nende. We don't expect them. Kuti wamwe zimbani. Tina we don't expect them. Kuti wamwe gawakawa. Kutia zhiduke. Tina umbinda waka mirika yesi tika wakumbira, tika wakumi kidza, tika wamani kidza. Kuti waite wakata kufana na nezhe. Iyo wanupita shukwa. Asi imisa wano watema. Munoto tambuza na nukutuka na. Ndabaye wanukutuka pa nukwa Facebook. Ndabaye wanukutuka mma inbox. Numa WhatsApp, numa Instagram, numa Twitter. Uru mfundisi uruzi. Uneda zunuzwa satan. Uru mfundisi uruzi. Unopfeka kutafanika nganga. Uru mfundisi uruzi. Unotawra sayazi. Unita music. Uru mfundisi uruzi. Chine kini una kuti. Shamu yacho ni tambo yacho wakani sunga na epa uro. Ino ishinga shua wa mti mwichano wapinda mroko. Asi cha wano da kuita. Mzu kuti. Zandiri. Jinza anenezi rimu soro mavo. Sipata kurara mwapenyi wako zakanaka. Manage your expectations. Understand who informs your perceptions. You'll be shocked how much money you can save yourself. Ucha chenge teza maria kawanda. Wasu munguka kuti iwe, iwe, uwe, iwe, imi ndini, iwe, ndiwe. Tunotenda ipapo, ilainezu warakanaka.